Yo, what's up guys? My name is Knowledge Makombe. Welcome to my channel, Nose Media TV. Guys, patinge chupaina uzikiti kama Zimbabwe wanda guys. Kana first time yako kuya pano pa channel, please subscribe, share, like, comment. Na cuts. Oda kukushetukirai mumukaka umu. Kwakanaka ere kwa muri kubva imi? Akandrova kuri nani kuna kunanga. Okay, chinoitika. Ndinotika nandakarara ndinorota ndichiyamwisa mwana mucheche. Asi ndichiyamwisa mwana mucheche makuseni pandomuka ndomukanya dzo dzangu dzemazamu wawa uchibuda mukaka. Ndanga ndichiona cuts ichida kusvetukira mukaka. Zvandinetsa kuti kukatsi inoita kaichiro kakadai chirudziko. Manenji akadaro so. Hallelujah. Chichakaitika nehanzvadzi yababa. Hanzvadzi yababa wangu tete wangu wasati wafa waingoti vaigara kumusha wachingorwara nguva refu. Wakaita nguva wachirwara wachifa wachimuka asi vaitaurira kuti baba wangu wasati wafa kuti ndoda kuti ndione muzukuru wangu mushedzei muzukuru wangu sazita wacho ndini. Saka ndakazoenda kumusha. Pandakaenda wakandibata ruoko wachinditi muzukuru pane zvanoda kukuudza. Wana kuzomboita mazuva wakabva waparara. Wane zvavakakuudza here? Waingoti muzukuru ndoda kuti zvese zviri pandi zviwe kwamuri. Wana kuzomboita mazuva. Tete wenyu waiwe nekatsi. Katsi aifamba ichitora mari. Aifamba ichitora chi? Munozviona here kuti hamupedze svondo musina kunhonga mari mimi? Murumbozvicherechedza? Chokwadi zvinoitika. Munonhonga $10, $20, $50. Muchingozvifambira so. Zvinoitika ndinonhonga zvishoma. Tete venyu vaive nekatsi. Mushonga wavakaromba. Vaivawinzira mari. Torera vanhu mari vachiuya vachipiwa mari ine mushonga upi? Saka pakuti ndoda kuona sazita vaida kuti vakusiyirei. Saka makasiyirwa chidhoma. Ndo saka muri kuona munoyamwiwa munorota muchiyamwisa. Chidhoma ichi pakufamba kwemazuva muchachinzwa chaakupota chichitaura kuti ana uguta kaka. Television. Dai mucharangarira nyama yenyu yakamboti kwi. Munogona musiri yenyu kudi kurangarira pavakakubatai vachiti muzukuru waita zvakanaka mwana wehanzvadzi. Wauya kuzondiona ndarwara ndakufa ini. Vaitotaura vachikusiyira ichi control. Saka chikwambo chiri kungoti ndakakusiyirwa iwe. Ndakakudi? Ndakakusiyirwa. Ndo mamirira wakatoataura zvishuwa. Ndo mamirira zvakaita. Saka zvakwamuri muda kuramba muchinhonga here keshi? Kwete ndatambura ndosaka ndauya munhu waMwari.